Yo makadi. Karibu sana kutusa kukara kurefuse. Kama igara ibaba pani mwana Murume. Wasene tanaza hapana. Ndio basi. Anza kaenda kumbani. So mkaza unazompa. Ndio ndio sasa. Usasunga magumbe. Usasunga magumbe. Saturi magumbe. Muritana makadi. Makadi kumba. Kurse kumba. Hapa iwe sumu za msoroto. Iwe sumu za msoroto. Sebrupi. Anu kara rubuda. Sebrupi. Kana mtibuda kana mtizima. Begi na fura. Hapa nikatarisa hapa. Nikatarisa kana makorenya hapa mkitangata mukure pana. Huyu mwana mdiko. Nikatarisa makorenya hapa skindrano. Huyu mwana mdiko. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Fumani. Indrama ukama wenye wakamira sei auzi ukama wewe murume wakuti wakatanga kundanana nini mwangu akafa. Tutarisa hapa kuti makore yako wewe na makore yao yanasiana maji. Ona makore yako ne murume wako yakasiyana parefu. Asi murumukadzi ni murume. Asi kuti makafirwa kana kuti yakabva kwake. Asi mukutogara semukadzi ni murume. Asi ukadzi murume wacho ausurodza munhu akada kuramwiwa. Asi uyu hama dzake haana kudzudza chitofu yake ndikatarisa nyaya. Hanzi ndakatarisa nayo yenyewe. Ukona hama dzako mukadzi hawana kudzudza kai. Vatororana. Kuti takarorana asi wakatoita kuramwira wanowabereka murume. Ndizvo. Asi ona chitofu yake unosvika rini iwe uchifamba kumaprofita kumadzin'anga uchita kuhwanda namunhu usingamudze usingataure kuhama dzake murume kuti ndo zvikuitika. Hanzi unosvika rini ko nayo muzukuru uchifamba nayo murume wako mun'anga nokumaprofita usingaudze hama dzako kuti ndo dambudziko randinaro. Zvekundinesa sekuru nekuti inini ndikafambawo naye ngoma murume iyi ndi munhu wangu akafawo ane makore manayi wafa uye akatangawo kuti ambuya ndikudaiwo seniniwo wechikadzi mwaza takasara akatoti ambuya saka ndikatanga kuita sei kutakudzana naye tisati taziwana usajambe mira iwe usajambe manye usaita ngezura ujamba pasina gomba. Usaita ngedacho jamba pasina na gomba. Nyaya yako murume wakuchaya kutanga adafa na makore manayi ari pasi ndizvo. Hanzi zvawataura kuti murume wako akafa ane makore 4 afa ichokwadi chakutaura ichocho. Asi kusvika kudana uyu apa pana awiri pamwe musoro iri pasi wauda uraya iwe. Hanzi kuti uzosvika kudana nemurume unaye hanzi pane vamwe 2 wakafa izvezvi. sekuru handisi kuzvizivawo zvozvo. Ai uona iwe Robert. Hanziona uyu mukadzi mwamuna wake uyu akasiya akagadziriwa jiswa rukawa nomurume wake aihura angari hure ramakokwe. Hanzi uyu akagadzirwa nomurume wake akaiswa rukawo. Uyu kona nyoka asi kona mvura dzekudiro. Hanzi aihura siribo mvura dzako ndza kuchechema nadzo rukawo rwakamurova rumuramba romumvura re. Hanzi rukawo romuramba romumvura akapaipa akagaragara sakona kumanaka kubuka mvura akagaragara kumdira mvura ada kuramba akatota. Ndio zvaanotaura. Sekuru handisi kuziva ino kuti ndizvo asi handisi kuziva kuti ndizvo asi nini pandakazoona mwiriwa nehama dzache tikafamba kumaprofita yangwana matatu achingonzi hanzi zvikubva kumusha kwawo saka handisi kuziva izvozvo sekuru rikaho inini ndizive sekuru. Iwe asi ndio Esther. Hanzi ndio Esther. Sanda zvase ndio Esther kuramba nyaya rukawo ndaziva Esther rako. Hanzi kondazoziva Esther rako kuramba nayo rukawo kuti iwe ndio Esther. Kozvesauzikanwa kuti zvinhu pamwe handizvizive pandakazvipiwa pandizvizive. Saka apa anenge akuita sei paanenge achiti? Anenge achida mvura kutsoro kune kwaoma. Kune kwaoma? Saka nemukombi mune msule. Mabva kupi apa? Abva kuMalala. Ndekupi? Malala kuMozambique.
Wangatona jera kumputidza na jera rakatota. Kumaprofita zviri kunzi kudzinza kwawo. Alright. Ndotaura nemaprofita nditi. Hama dzake akatanga sei murume wenyu kurwara. Ane 3 weeks ka. Ane masvondo matatu. Hama dzake ndokuya ndokusiko kuramwira. Dzichiti ndezvekumusha kwedu. Anzi mimi akadzimi ndi munoziwa hwere. Yongora mwe ne hama dzake zviri ndezvekumusha kwavo. Okuramwira iwewe. Imimi ambuya. Inini pandakafambawo. Uyada kuuraya kana kuchapisa tsvimbo. Bosi adada zvakazvimanyira mumavhayi. Nyaya kana kutaura pana chitofu yake ichichuka pasipeja. Ingana kuti uyu akaramwira kuti iwewe ndo akakanganisa mwana mudiki. Hanzi iwewe wakaramwira unoda kuti hanzi wakakanganisa mwana mudiki. Uyezve wakutoita zvekutotamba neni apo. Ndokona kujambisa tsvimbo apo kana kutokuuraya. Bosi munhu anobata chakaipa ine handina tsitsi naye. Hanzi munhu anobata chakaipa ine handina tsitsi naye. Handisi kuziva sekuri ipapo. Alright. Zvakatanga sei zvemukomana? Murume wangu. Murume wangu aibva sekuti ane musha wacheona akandouya yakabvunza kuti uyu asati aenzera newe wakauraya varume vangani mashura. Hanzi uyu usati watanga kudana naye usati warara naye. Wakauraya varume vangani pamashura. sekuru handisi kuzivawo. Wakunyara kutaura? Wakunyara kutaura. Pere munyara sungaenda kumba kwenyu dzokera. Kana uchinyara kutaura mosumuka muenda kumba kwenyu. Usuda Ubatsiriwa sekuru. Murume wenyu akapapurira. Hanzi pana mwana Murume wangu adakubatsira. ane makore manai wafa. Ane mangani? Makore manai wafa. Aindi Jose ndo. Ndiye. Jose ndiye. Okay. Murume wako ane makore 4 afa. Wakasangana na varume vangani kuti uzodana uyu? Wakauraya vangani? Hanzi wakasangana na varume vangani? Wakasangana nayo ende wakauraya vangani? Uzodana nemwana. Apo sekuru zvinonesa pamwe munhu wandakabira. Aya mirai ndikubatsire ipapo. Imimi musati makugara nemurume wenyu uri munyowani. Makambosangana nevarume vangani kubva zvakashaya murume wenyu. Ima hamuzoziva kuti uyu makatirakire kuti makasoramwirwa. Saka haana kufira ikoko. Saka ava vamwe havana kuzoramwirwa kwamuri. Pamwe vakafira chi? Iko. Saka mubvunzo uri kuti pakafa murume wenyu makasangana nevarume vangani. Pakafa murume wangu ndakasangana navamwe aviri arume. Sekuru vati wakauraya varume vangani? Hanzi aviri. Hanzi nani? Sekuru ataura hanzi arume 2 wakafa. Iwewe hauna kuuraya here 2 varume. Wewe hauna kuuraya here 2 varume. Alright, varume 2 vamakasangana navava murume wenyu afa pasati pauya uyu murume vari kupi? Wakafa kumusha kwavo. Munonzi ambuya amani? Esteri. Ambuya Esteri. Esteri. Kalangu Esteri. Muri kuona handi mazuva sekuru achiti ndakuzokujambisai tsvimbo. Nyaya yenyu yakajeka, yakachena. Handiti mazvona. Mauya panapa kuti muzobatsirwa. Sekuru kutokubvunzaika, kutotaura nyaya. Kuitira isusu zvedu ana Robert tinenge tiri panapa kuti tinyatsonzwa kuti zvakabva nekupi. Ivo nyaya yanenge vachionana kare. Ndosaka vazoti ndakuzokujambisai tsvimbo. Iwe rapasi. Jose. Izvo zvichide ukandowarana namukadzi. Hanzi izvo zviita here usati warara nomukadzi. Ati Hanzi muri kuti ando nemhuri yake. ane wana wache 2. Imi ndokumutora. Iye ndio akandikonza kaindopa ndicharamba kukonzewa. Akandikonza handina kutomuti ndokamuda iye. Ayi mosha. Akandikonza. Bali wewe nawe kana mwana ndiki. Iye mwana mudiki. Saizi atira akazi munoziwa kulalama kunonesa ndopa ndagarawo sina ngazi sekuru. Musamurume. Mune makore angani? Ayi ndine 50. Uye ane mangani? Andiziwewo makore anayo iyi. Kutaura hatutaura here? Anototaura. Jose, une makore mangani? 35. Nemukadzi wako ane 50. Kose wakasiya mukadzi mudiki uchienda kuchemberi. Mukumwadoro. Mukuredzera, oyo mukadzi unoredzera, iwe unoredzera mumbomwe. Mukadzi unomwa hwawa uyo anomwa futi hwawa. Makadanana mukuredzera. Makadanana mukudhakwa. Vese kana varume vakauraya mukuredzera pomwe. Hanzi chero varume vakafa tuwa mukudhakwa futi. Mwakudhakwa amosangana mubhawavo basi ndanana naye. Alright. Saka hama dzaJose dzakauya kwamuri dzikati dzina Jose. Saka anzi mufambe naye. Nekuti
nekuti urwere hwapali hwaaliwo ndimi watikuziva. Alright. Jose, kwa muri kufamba nehama kwako vainzi chii? Kumusha kwenyu. Kumusha kwani? Kwenyu siso. Ndobva vanokusiya kumusha kwemukadzi? Hama dzangu dzikaramba kuti azvisirizo. Imi ndimuziva kuti achakuwatangira ndako. Oh, dzakati kuenda ikoko. Ko dzaka kuna mukadzi wako iye kugara naye. Yo bare. Isai marasha mfungedze mkomama. Anofa nawo ukawo. Abaona zvazodaipira uyu murume wake ndakamugadzira kwakatora rukawo murume wake wacho munhu wacho akafa. Murume wake akasiya parukawo murume wacho akafa. mazvinzi vamwe. Ndikunzwa. Saka twakatemika kungouraya chete. Saka ponzi Saka manje Ada kusununguriwa ka. inini shuwa ipapo ndaipaziva sekuru kuti shuwa inini ndinalo likava manje ndaiziva kuti inini semunhu wechikadzi ndopa ndikandoti ndinalo kulalama kwacho ndinolalamawo sei sekuru. Saka takutodawo kutsvaga kuti sekuzviziva zvekaka mundiyakundewo. alright. Makazviziva rini kuti mune rukawo? Muziva makufambamo chete kava nekuti arumewo ndo anenge achitaura. Anenge achitaura kuti akadzawo haaite valarume akaita zvakati asi inini nemurume wangu paakafa kuti ndizive kuti shuwa ndakajisiwa handina chandakazivawo. Kuapa tarisaka vanhu sokudana wakufa ona umwe autokwakwadza. Saka makuti ndizive paupenyu hwangu ndasandaziva chinonzi rikaho kana kuti inojisiwa munhu usingazive ndaingwanzi pamwe munoja pamwe chete handizive. Saka manje nakuudzawo hama dzacho aiwa mati imimi ndakazozvizivawo kuti ndine rukawo asi semukadzi ashiri ndingogara ndega asi maitoziva kuti munawo handiti makazviziva sei kuti munawo? Kuziva kwacho papa ndakaziva nekuti ndikanyumwa kuti wakatanga naye panamba 2 wacho wafa munhu wangu asi hana zvacho kuzofira muyeria medu akazofirawo kusaidhi uko ndakazongonzwawo kuti wakafa asi kuti ndiziva urwere hwacho kuti wakafa nechekuti aingoramba achisiwa mvura handina kunyasa kuziva. Handitika sekuru vati pakafa murume wenyu pakafa vamwe varume vaviri musati masangana naJose makaramba. Kuti ngeti sese kumhosva mati inodairiwa munhu ukabaire hosva haidairiwe utanga watomborambarambawo. Oh, alright. Nguva yekuramba yapera manje tapa nguva yekuti imimi muponi Jose aite se apone. Handitika hanzi nditire mvura mune basa sho. Saka maziziva zvenyu kuti ndo zvamuri makangoignora mukati aiwa inini varume ndinovada chete. Pakanapo pasekuru mati nashungu vano zvakutopera zvichasvirikisa panguva yakaoma ka. Wakafa wese wana wali dzini ndakungozonzi ndowale chete saka apa inongokumbira kusunu. Vanga vari zera rimwe chete naJose? Aiwa angali wachikurire wane wanawo wazukuru wenini nazukuru wangu. Kusaya mukazosarudza kamuzhovha. Muziva mwabhahwa munosarudzana sekuru. Muhahwa mbhava wakutengera hwahwa iwo wabvuma kumwe hauzoziva asi kuti Jose manje akazondonditorerawo semunhu nandakatodhakwa maningi handina chandakaziva tatanga kudanana hatina pese vatakambozivana naye aindipa mari ndichingosapotawo pombo saka pandakakolewa tichirara kubhahwa ndoko akatowana mukana Jose wacho. Ndokuraramisa. Mari nguva yakareba zvakaita semi naJose? naJose tine gore kuhwara kwane masvondo 3 vatanga kuhwara. Saka somashure mangopanana mari asingareketi. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Semunhu ambhiziwa ingofamba vachienda akauyawo kumarara aiuya achigurisa mombe achienda ininiwo ndaibikawo sadza kumarara achingouya achitenga achingoseti iwe sevanhu vakuziva navyacho anenge auya nawo munogosiwa kutengesa ari achingoenda basi. Saka mwakumwa manje mumabhawa takangobva hamwa yewo pamwe akazviona kuti na mari yangu yandayaramba ndichiwapa akadziwa ndisingagare nawo zvaendera azviite vatangodhakwa tese kuhamba. Akutera mari yake. Akutera mari yake. Mari yako nakere Jose wakwakwadza na. Jose hanzi gore rese uchipa amai ava mari pasina bonde kwauzotirega ndichienda vatakwana kukatsimika makake. Saka unenge uchinzwa seya?
ndikagara sina mchesta mangu muchipisa chino zungu kitalima. Ko mvura iyi inoita basa rei? Mvura ikadira zvinanzi ndodzikira pashoma. Oh. Saka mambuya vamwe vakafa makanzwa here kuti vaida iso? Handina kuziva sevanhu vakaferawo kurefu angonzva kuti vakafa. Handina kuziva kuti vafera wacho nekuti uyu ndewanda kutoonawo uyu atoya nehama, auya nehama. Kumusha kwacho kumwe chete. Saka avo vamwewo kumusha kwavo kutete aingouya vachienda, saka handina kuziva kuti mafire akaita ndeapi. Asi akafa. Saka mafire acho akunzi lugahulo pamwe ndiro rakutanzira muramba ndinongoda mvura. Saka akashaya mvura anofa? Hanzi akagara asiri mumvura anofa. Okay. Uyo achagara pano 5 days musunungura. Hanzi achagara pano kwemazuva 5 days ndo ana kumusunungura. Zvinopera. Hanzi zvinopera pano. So mama kuda kuti nonokei. Hanzi apo manga maita kunonoka venyu. Watabva kwacho kuti manga wafona usiku nzi kuna munhu aya akarora kachembere. Ndafonera usiku nzi kuna munhu auya akurwara zvakaipa akarora chembere. Ndini zvene tasvika chembere yacho. Ndini. Saka pandakona apa muchingodai manga muchichera mvura? Ndakudai mafamba made. Chingotora mvura ikapera tendakatora. Ndanomboti munorwara nepfungwa kaini? Murwere wapo ari pasekuru anorwara nepfungwa chari mvura yaari kuidi. Kuhwara kwacho ndikoku mwana waridzi papa ndakaya kuno ndiri ndega andifira ndaienda kundopfungwa dzacho hazisi panzvimbo kaunenge. So apa tenganonoke munhu ada kurapiwa. Sunga mende panze kumushonga uko mukasvika akafukidzwe jira ikoko afungaidzire.